wakabvaenda kumba kwakoma madhodhi rake kwakuisa mupepa kwakuya naro kwakuzorera pari kupora mapaipi iye ikomereka inini inini ndozosvika manje kuchiuya pane uyu ndiri kubva uku takati wapangidzwa papi izowabvise mapaipi aya kazinga apa baba asi pari kunhuhwa takati painhuhwenyi kaidhodhi kaidhodhi rachorimamiwa ndiyani kai baba mnene waya nechipepa panapa sabhuku aya sabhuku aitobvunza kuti chipepa chinenyichi akazi mune zviro zvangu takati pane dhodhi apo akazi dhodhi riri kutodzika mumvura. Kana kari kekutanga kusvika pano baya subscribe wotekenya kabhero ako kuti usazopotsane nezvitsva iwe. Kunashe Studios, real life stories pajekerere pachena zvisina tsvete. Ko Mandeya ndiani wenyu? Mandeya chingoyoti nditezva takarora wanyashumba ndiyo wakatiposera. Handizvo zviri kubvunzwa baba. Hamuzivi. Naona Mandeya ari kutekaira mukati memusha wenyu. Asi Mandeya uyu wakabva aenda kumba kwakoma madhodhi rake kwakuisa mupepa kwakuya naro kwakuzorera pari kupora mapaipi iye ikomereka inini ndozosvika manje kuchiuya pane uyu ndiri kubva uku takati wapangidzwa papi izowabvise mapaipi apa kazinga apa baba asi pari kunhuhwa takati painhuhwenyi kaidhodhi kaidhodhi rachorimamiwa ndiyani kai baba mnene waya nechipepa panapa sabhuku aya sabhuku aitobvunza kuti chipepa chinenyichi akazi mune zviro zvangu takati pane dhodhi apo akazi dhodhi riri kutodzika mumvura wari dzasi vari kuoma vari mapaipi kumwa mvura yacho takati horaiti ndipewo sando yacho tikusashe dhodhiba ngatibore ipo papa nedhodhi yacho atinendaaa mubvunzei kuti ungotendai inini wakatodyiwa kwamamba pengoti wakabhadhara here isi obvious inini kuti ndinotora ndo of course wari kubanda ndedzangu saka ndinotora ndizora dhodhi ndide kuzora baba wari kubanda ndedzangu ngoti muchitauriro kuna Changamire ngoti muchitauriro kuna Changamire kuti ari kuomamira dhodhi mumvura kana kuti wachanye Changamira achaya foni ngoenda kuna muzvali zvinezviso ini ndirambe ndibvisa ndande inini baba unenge mazwa here dai yanga iri ndiwe mombe bamni dai yanga asina kubvisiswa mbudzi mbiri nejongwe akatenda pamuzvari akabhadhara wakamangara ndiani kwamuzvari nyaya ndisabhukusi right ngatimboite way forward wana baba inyaya alright chimbomira saka nyaya dhodhi uri unyeperwa comrade inini ndakaona ndaonazvo vanotoa ndinongotenga ndate dzangu waiputuma tenga ndate dzangu waiputuma saka ndakaenda nendoshuwa ibva ndazova ndowe yenyu yemombe chacha yemombe kana kuti dhodhi chairo kana ndizvokoti hawachaitori bandandeya dhodhi chairo kana mvura uri kutodzika kutsime hachiri umwaba mvura yacho iyoyo mazuva dhodhi chairo uri uramba saka mukonotaurira Changamire kuti ndizvo rasauya ndizvo ngaachaya foni kuna muzvari abvunze kuti dhodhi uyo makamutonga dhodhi ero saka anonzi comrade dhodhi chimbo yasekuru comrade dhodhi chimbo yasekuru chidhodhi anonzi comrade chidhodhi chimbo yasekuru mudhara aiwa comrade chidhodhi makaoma aiwa chidhodhi wakumushandisa kumvura chidhodhi wakuzora kubata dhodhi zora so
Chero rambotonda ndizangu. Zora zotiwena. Aiwa asi azvinoitwa kekutanga apa. Kana kasikairiba. Kake chipira. Nechipiri. Pane pekutanga 2 kg vazoti zveke chipiri. Irudai Ngazi za musha. musabude mutopiki ba, musabude mutopiki. Kwete kutaura nyaya zemadhodhi. Ani ndimu arwari dai. Alright, zvakanaka ukoma. Musabude mutopiki. Maita basa. Mapurisa amambo mutasa wari kuti. Andini murusvinzo kuti kuna vanhu vari kumamina madziva chizora mapombi uko. Munyarari. Ndazvinzwa. Ndaimwe mukazonyarara ndikaenda ndega kuna baba notaura. Mazuva ano nani nyarari wari kufukula makuwa anonyira mvura notaura baba wari kumamina mvura awa. Pangu ndapedza. Wachizora mapombi mabzi. Kukaita rufu mchara kumwa mvura iyaiya. Modya ne madhodhiyo. Vanhu vakama zvakasenga. Vane mapaipi angaridza tu. Havane zvakanga waruziva. Mukona madira panhau yekufukura makuwa nandiwa ndichotora futi nhau iyi. Tono mubvunzo wandinawo panhau yekuti baba vangu pawakashaya. Wakashaya nenhau idzidzi. Baba namama hapaisina ba. Baba kushaya kwakaita ndakaita question mark. Yekuti ndinofunga ndi baba mudiga. Nekuti baba wafa kudai sezvo wachindowigwa achidzikiswa mugomba kudai sezvo. Baba mudiga wangu achingaranga vari paguva riri panext rakatoiswa cement. Wachimburumbuka uri panemsini. Asi ndikashaya zoti ko baba mudiga munin'ina wababa wangu chiya asanga achifara kuigwa kwemukoma wake mugomba. Tazobvayo vapo taenda kumba ndovhati zvaita chafa chimunhu chemitambo chechimunhu. Pakazoti ndikashaya ndinopindura ndichiti chiko. Tikasaka baba mudiki muri kufarira nekufa kwamukoma wenyu. Ndikanzi anganitambudzawo ndisinotorera mvura yangu mumbiwa. Saka ndakabva ndatongoziva kuti uraya baba wangu ndiani. Ndoyo handitika. Asi ndobva yapera iyi handitika. Hapana kupera gore. Mama varwara. Mama arwara ndobva ashaya. Mama kushaya kwakaita hapana kumbopera 2 weeks bureke bvarandocherwa. Rakacherwa guwa taisa maruwa pamusoro maruwa anobvatora vhata vari kudambura chiswa kukwidza nerodhi yacho kubata main road zvezvimaruwa zvega zvega. Pacherwa paguwa papa dombo rekumbera mvura fukunwa hamina zvakandoiswa padombo ipapo. After that vabva ipapo ndovhaenda futi kumba papa nemunhu webasa angari pamba pakacherwa zvimakomba. Mukoma ndovhaenda nenhadzi yangu kuti gona mama rachirwa kumba muchitende kuti zvakamira sei. Wabva ipapo pandikabva wafambira nyaya yacho wachidzoka wakatambudzika nemakumbo. Kutambudzika kuzvimba makumbo ayo wakazotomhanya kuti wanonora makumbo iwayo. Saka uchizoti pamba pacho inini pandakatosvika pamba ndikangosvika ngoti pamba pautyisa kusvika. Kana mukoma akatambudzika nemakumbo ko inini ndichibva ndotosvika pamba nhasi makumbo angu mune zviri kufambawo zviri mumakumbo. Saka nawe kucherwa pamukova pandika pandakazonzwa yautauri kwavo futi kukomba kwakwayani kuti kumba kuchera chaunazoti saka naita sisi nekungocherachera pamwe ndiye baba asi handisiri kuti hamwe ndiye Uruti ndiye. nekuti akacherachera kumakwavo makacherachera mumba makanga mucherachera mumba anga aruchera. Ndosaka ndanga ndati pachikuru wakomana ndegedzai ndisvike kupi kumba. Ini ndakandiziva bvisa zviri mumba mumwe zvakachera. iro ibasa ratichaita takupi takumba iro Ndiye ngoda kuti achere. musati shire bakani. Iwe. Andiwe wakaenda kwa hivi. Wakati zoenda kwa hivi. Uya zoti akazocherera ndiani? Pamba pasha tapa. Ngoni makacherera. Tera mairi Kwa masuja. Ndari penyu makacherera. Ndaubvunzawo mapurisa amama. Penyu makacherera. Tizvikaniwa. Aiponisha mapombi ndiani apa? Uyu Rasta ere. rasta Inini shefu. Ndini ndinotora ndowe ng'ombe ndichizora mapombi yangu kuti wareke kutora ndande dzangu. Ngezi ng'ombe. Ndewe mombe Handizongosiyana nalo inini. 2 kg. chingomira mina ndikupe imwe mubvunzo. Izvo makaona kuti guware uyu racherwa imimi ndimi wana baba makaita sei? Isu hatinamboziva noti guwa racherwa bai. Ende hatine kuziva kuti guwa rakacherwa ba.
zvauta kuti baba vangu akazoda akada mazuva baba vacho inini andaenda kwaLP kokumbira chikafu baba musabva manye pamuchira baba uchiti murume anganditambudza aita afa muchimurumbuka muri kumakuwa pagore murati pamusoro iyi pakafa baba uyu ndiani anga aripo mese mese mamuripo iwo anga uripo uyu anga sipo iri pano mira pakafa baba uyu anga sipo iri pano mumbero kuti iyo yanga siperi inini handakaenda kumasapo rikabatiri pfuta tiri aya kwai paakashaika ndati paakafa ngasikira Harare mirai paakauya paumba panhamo pacho tatiri uyu anga siperi baba anga siperi baba anga siperi manheru wacho akabvunzwa ngevasikana kuzi baba ashaika asi tambofambirawo baba asi baba tandobata Renard Mwase touyazve kushaika kwamaikuru pakauya mutumbi akandotaurirwa izvozvi tandofambirawo mhaiyo tondoti tizwe kuti chinyi akandoziye nouyu Renard Mwase asi hatina kuzi takati pamwe uchasimudza musoro kuti mashoko aya zvaapinda kairi rekaitizwe kuti chinyi chiruda ndatekeera kuuya imomo ndinokumbira kuti usarwadze mutorwa uchizwa ba asi ndinoda kuti uteerane nevedzinza iri rakakutadzira ndiwo kwaunenge umbori chizorodza mutorwa hana chaanoziva chaakabata kana kupara pamusoro penyaya iyi tichafambisa dare rako ndichakubatsira nemasimba ekuti urwe nyaya ichibuda pachena chirega kudonhedza mwana pamwe chete neuyu chitekai rako uzorore mune zvakanaka ndiri kuuya kuzokubatsira kana watenda kuti ndisvike mumusha imomo aiwa ndichakubatsira waramba ndipo ndigare usaende bapa nemwana muduku yari panapo apa ndiritombombogara kumadhara makuru wanoziva nyaya ndokwauchamboenda mbichana teerera inini teerera mwana ana zvaanoziva chizorora to chizorora zvakanaka tinotoedzerwa tiri kushanda imimi chipanganai kuti mofambisa setsvakai kuna sekitari mopisa kuti sekitari wachiremba ari kupi towirirana tonotoita senyuma mazvibva wabambo kuti zvekutukana siyai pasaipi si vanhu vakuru hamuna kugadzira musha hambai kumba togadzire musha umire zvakadini zvakanaka kuti masoja kuti komuneti ipapo ya komandani aluta kondinowa nedod pamberi saka kubva nhasi kuenda mberi anonzi comrade dodi ere kana kuti comrade chidodi comrade chidodi tsvimba yasekuru